Depi mablango. Euchapo. Euchapo. Tiri pogo alale kuno. Solo kuti miri ndo yanga yakadhanganyika since January. Mungoro yo akuzurwara street. Makumbo anga akazvimba. Mungoro makona esa. Meso. Harisi kutotsika gombero iri. Mari nyasvika ifana kuonekwa. Saka ungotraya kumborapiswa but mari ndodzikunetsa. Vamatoita bonda kutomotsvaka mapirisi ari kudiwa. 20 years. Thanks very much. Club inoenda mberi. Hapana vakutotamba snooker. Zviri kuita nani. Thanks very much tobatana. Saka musati mapora. Handisati apa chitobora treatment chacha. Chichi kunyatsonesa makumbo chete. Makumbo makumbo chete. Ndo wakurwadza. But muvana enda ku hospital kakotongodzi hanzi ndikuru. Ndakaenda hospital hapana chiro. Kuzvikurewa zvekubva kwekukura. Gout hapana, x-ray hapana. Saka zvekubva kwe. Kungorwarawo. Kuna inge. Yafoneka. Nditozokati. Saka ndaada kuti donya iripo chete. Aiwa munopora tondwari. Munopora, munopora. Zongoda time chete patience. Mirati bokusambula. Tikaona chance. Chaitaka video kangu yakake kunakirwa munokaziya. Saka driver muziki. Hapana chino. Hapana kongodas. Hapana boza. Pakati. Boere bakuti. Heavy. Euchapo. Heavy mjimdara. Microphone. Asma microphone zvikunetsesa kamwe. Zvinetsese. Shama. Akazochibuda mari asviki ndiri mushepsi chama ndazi manango roka ndiri mari ndakati hapana Ndiko wakangana. Amene akandidhukira hawo. Anenda kazharwawo. Komunhu achanga asitori na vano select wakati vatondisharesi. Ndaso microphone take. But kule makatosimba kai. Dumuripo yon, dimuripo yon. Tinoza unongosingasenzi uchidya. But ndakatopfura ipapa bhozi. Gumbo randionze. Iva pari kutobanda kuita kuti ka. Azimi mugaya kuti ureva sekuri batosa chandofunga imamajaira bhasikoro asi motikari yozvingisa makumbo. Ndoine tunhu twacho manje bheka pakudzinya muchina. Ipapo kanotsika ipapo ndo pakatoiswa tunhu haisi kuwirirana neni kamote. Ndoine nyaya yeso dzoka tenge no. Osikawana igodo iri kuitwa navanhu. Godo street. Wada kuti muite sei? Wada kuti mukirare? Ini ndakashaya kuti wada ndite sei. Wada kukiraritsa? Saka muri pamahwani ka? Ini ndakatombofungidzai pamagodo rakatanga naMinox. Boziya Minox diki pane iyi. Ndakagaya kuti pamwe Minox ari mukrabheni yaro iyo. Uda uradza kuti vanobhiga. Ndakatombomugaira nini. Musadaro. Ura nodarisa. Magama wambi. Ndakatombomugaira. Bosi ku airport kwakaenda vanhu 6. Dai ndiripo. Andangoenda ka team yese tobhabhaisa mwoyo wedu. Zvatoita mazuva ese. Plus hapana vakaita mistake. Havana kuenda nemawoyo. Amawoman angaripo. Ndakanzwa nyaya iyoyo. Angariko mawoman. Dzanzwa kusina. Zvanzi munokundwa kuita odha idzodzo. Inda makarasike michi. Havana dhiri. Amapazivo angaripo. Mawoman angaripo. Nyado angaripo. Ikrabhu yayo zvedu zvekumatv mana papa sini magazines yama yemukadzika ika ndo mawoman acho yama yemukadzi kuti ukanajuta Minox wacho adi futi anochengera iyeye adi kuda kungomhoresa nyando kana kumutsonya so unoona ziso ranokupa racho rere kuti haufakadya chicken slice futi ziso ranokanda mune yaya Minox unopuwa red card. Minox anorwadzirwa mana nyama dzemukadzi. Saka business rufa here kama zvakadhakwa futi. Zviri nani bosi. Tatobva tomwa tii hatamwa tii. Uona uchimwa tii muZimbabwe odya lunch better. Nice. Plus operation ndakutombotry. Ndakutombotarisa side. Maumbolabulishula zve. Ndakujuta. Akana muchijuta mabhoka. Ndobhoya cho. Ndobhoya.
Kama utomubatika boss mama kusaoneka. Mama ni time. Finishing apa ndopari kunetsa boss ruvhara ndopari ruvhara pamwe ndokupora kwaro. Boss ndakazoti kama neruhaya. Pafinishing. Ndaurarire. Asi aratopo. Achinorapa kachinjaro. Wese hairi bhoku ni. Uchapo ndaita 20. Uchapo heavy. Chapo, mari yasvika. Bo, hairi bhoku, sharp.